Rungano rwedu tiri kurwutora mubhuku Ngano Volume 2. Rungano urwu runonzi Chirombe naHauzizi. Hauzizi ndiye musikana wokushungurudzwa uyu. Chirombe ndiro rombe rakashungurudza musikana uyu. Ngatidzidze kuti akashungurudzwa nenzira dzipi. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Maiva muri mune imwe nyika iri kure kure, rimwe gore ramakare kare. Gore raGochanhembe kuchitova nezhara munyika zvokuti kunyangwe zvazvo dai vakomana varivo vainzi vaienda kundovhima, vakomana varivo vainzi vaindoraura hove kana kuti vakomana varivo vaindochera mbeva nedzimwe nzira dzakasiyana-siyana dzokutsvaga usavi, zvakasvika pakuti chero navasikana vakanga vava kuitawo mabasa iwawo. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvinova zvinhu zvisina kumboshata. Ipapo hatingati kushungurudza vanasikana tikavati vaitewo mamwe mabasa anoitwa nevakomana. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Nokuti chero navakomanavo hapana chinovatadzisa kuita mamwe mabasa anoitwa navasikana. Kungava kuwacha nhumbi dzokupfeka chaidzo, vakomana vanotadza nei kudziwacha? Kungava kusuka idzo ndiro dzatadyira mumba kana kutobika iro sadza rachoni ratichasvinyanga misuva tichitodya richinaka risina mapundu rabikwa navakomana. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndizvo zvaiitikawo mudunhu iri. Vasikana vaitoendawo kundochera mbeva, vachibata mbeva vachitodzoka nadzo. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvino tine vasikana vakanga vari vana, ndokubva vataurirana vakati, vasikana, handei tindotsvaka mbeva. Zvino ndokubva vatora havo mapadza avo, nokuti kana wochera mbeva unotodzichera nebadza. Ndokutanga kufamba vachienda musango ravaiziva kuti iri rakanga rine mwena yembeva yanga yakawanda. Zvino ndokuchitanga kuchera mbeva dzavo, vachichera mbeva, vachichera mbeva. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Dzakwana mbeva dziya kubata, dzichibuda vachibata, ndokubva vati, a, vasikana, ngatichidzokera hedu ipi kumba. Zvikanzi, a, zvakanaka, torega toitei, handei nomusaibwani bwedu tindopa vabereki vedu. Haa, nhasi tinaro godzamuto, tondodyavo nenyama. Ko iyo mbeva pachayo itori nyama, ingava diki zvayo, asi inyama inotonaka ikanyatsobikwa zvakanaka kana kukaringwa zvakanaka, yatanga yabvurwa, yatumburwa, yosasikwa pamoto, kunyanya kana riri banya. Maiwe, banya rinonaka imi vedu we, asi rinozokundwa neimwe mbeva inonzi dapi. Dapi imbeva inonaka zvisingabviri. Iyo pachayo imbeva yakanaka, kozoti pakuidya inonaka. Imbeva ina mafuta, imbeva yakagwinya, ndiyo huru yadzo. Banya imbeva huru, asi ritori diki pambeva inonzi dapi. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvino ava vasikana vakanga vabata matapi avo anga akatowanda kudarika mapanya kana dzimwe dzinonzi nhinga nedzimwe dzinonzi gwiti. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndokutakura havo nhava dzavo dzakanga dzizere matapi avo, vaenda nadzo kumba. Zvino vasikana vaya ndokubva vasvika kumusha, ndokubva vopa vabereki vavo. Vabereki vakati, titambire vasikana, titambire ana hombarume. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndiko kumwe kutoshungurudza vanasikana ikoko. Akagona kuuya nezva auya nazvo kumba, mava kumutenda muchimuti hombarume, mava kumutenda muchimuti inga utori murume chaiye. Bodo, ari musikana, ari mudzimai, ari mukadzi saizvozvo. Chinomutadzisa kuita zvinoitwa navarume chii? Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvisinei vabereki vakafara ndokutambira vana vavo. A, amai, ini ndabata dzakadaiwo idzi. Ndomwe aakupawo mai vake. Iniwo ndikabata idzi, aakupawo mai vake. Ini ndabata matapi, ini ndabata mapanya, ini ndabata nhinga. Uyuwo akati ndabata tururu. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvino umwe musikana ndiye Hauzizi ndokubva atanga kuzvitarisa, ndokutarisa ndokuona, ah, mucheka wake waanga akasunga pamusoro penhembe dzake haasisina. Zvino ndokubva ati, ah, ko ndaisa kupiko mucheka wangu? Nhai vasikana, hamuna kuonawo here mucheka wangu? Vamwe vasikana ndokuti, a, hatina. Vamwe ndokuti, kuda zvikada pamwe wasiya paya patanga tichibata mbeva, patachera mbeva paya. Zvikanzi, "Ah, kuda ndiko kwawasara." Hapano vabereki vazvivona, vakati, "O, oh, hauzizi mucheka uyu wakadhura. Ndakatotengesa mbudzi yangu kuti imi vana imi ndikuwanirei micheka yokuti muzvishongedze nayo. Ndowowo orasha mucheka iwoyo. Hakuna izvozvo." Ndibaba vaipopota. Zvikanzi, "Wotodzokera kwawarasha mucheka iwoyo. Ndinouda pano zuva risati radoka." Ngano, ngano, ngano. Ngano. Mai vaHauzizi kutoti, "Nhai baba vaHauzizi, kwamunoda kuti mwana adzokere uko, ko kana akasangana nemapere? Zvasiyana nokuti vamboinda vakawanda uye anga achiri masikati, zvino zuva zoroda kudoka, anosangana nezvikara." Zvikanzi, "Hakuna izvozvo. Kana achisangana nezvikara, ngaasangana nezvikara. Handidi mwana anoita tsika yakadaro, tsika yokurasha zvinhu, tsika yekuparadza zvandinenge ndavunganidza, zvandinenge ndatenga. Ngaadzokere." Ngano, ngano, ngano. Ngano. Tichitarisa tinoona kuti ndokumwe kushungurudzwa kunoita vana. Kuda auya chero akatozvitakura nepamuviri, tava kutomurova, tava kutomutuka, tava kutomudzinga, tomudzorera kwaabva. Hatitozivi kuti pamuviri apa apawana nenzira ipi. Vanga vawirirana here nemukomana kana kuti anga ambunyikidzwa? Asi tinongotora demo, tinotora tsvimbo, totorova mwanasikana wedu, tava kumudzinga. Ngatisadaro, vabereki. Dzimwe nguri anenge asitomborina pamuviri, anonoka kudzoka kwaanga ari, tinomuti, "Dzokera kwaunga uri, dzokera ikoko." Tatoshandura upenyu hwake hwese, tatohuparadza, nokuti haachadzoki, haasisiri wedu. Tatomuramba nokuda kwekungoti anonoka kusvika kumba. Kana kuti kuda dzimwe nguva adzoka achiti, "Handisisiri mhandara, ndabatwa chibharo," taakutomuti, "Dzokera kubhinya rako iroro, ndiye atova murume wako iyeye." Dzimwe nguva taakutobhadharisa bhinya riya, rikatipa mombe, rikatipa mari, rikatipa pfuma, isu tototi zvatoenderana. Kushungurudza kwatinoita vanasikana, kushungurudza kwatinoita madzimai. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndizvo zvakaitika kuna Hauzizi. Amanikidzwa adzokera kwavanga vachichera mbeva kuya. Ngatinzwe kuti zvino akasvika akaona mucheka here. Mucheka uyu wakanga watoonekwavo nerimwevo bhinya, nerimwevo rombe, ndo rainzi chirombe, rakanga richitozvifambiravo haro, ndokuona mucheka uya, rikati, "Hekani, ndawana mucheka wani, mucheka wangu." Chirombe uyu aiva nengoma yake yaaifamba nayo. Akati, "A, ah, zvino ngoma yangu yandinoridza," yaaifamba achiiridza pane vanhu vanenge vakaungana kana vari kumwa doro, vachimupa mari kana kuti vachimupa doro rokumwa mahara kana avaridzira. Akati, "A, ah, zvino zvandawana mucheka, ndikasunga mucheka wangu mumusoro mune ngundu imomo, ndochiusunga, zvinoita kuti zvinakidze kuchena kwangu kuya. Ndozotamba ndichiita masvetukiro angu, ndichirimbinyuka kunge ndinotamba jikinya. Kuda vanondipa doro rakawanda." Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndopaakavona pasvika musikana uya. Musikana akati, "Pamusoro ibaba, ndiri kutsvagawo mucheka wangu." Zvikanzi, "Iwo wandakasungira mumusoro here?" Zvikanzi, "Hongu, ndanga ndichimukumbirawo mucheka iwoyo." Ah, chinzwai zvakaitwa nachirombe. Chirombe akati, "Bodo, hazvigoni. Ini nditoribo nerimwe zano newe." Ngano, ngano, ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ah, he. Chirombe ndokubva atora musikana uya, amutandanisa, amutandanisa. Hauzizi akutotiza, akutotiza. Akati, "Kuda ndoda kubatwa chibharo, kuda ndoda kuitwa sei." Akutiza, akutizwa, ndokutsvingwa ndale, ndiye kwakadaro njanjandara kurupu, ndokutorwa Hauzizi uya uyu, asungwa mavoko, asungwa makumbo, asungwa mbira dzakondo. Zano rakanga rina chirombe rakanga risiri rokubata chibharo. Akabva avhura ngoma yake iya, ndokuikwadabura kuvhura pamusoro, ndokutora Hauzizi kwakumupfokera mungoma imomo, ndokuivhara, ndokuisunga zvakanaka, kuisona zvakare. Ngano, ngano, ngano. Ngano, ngano, ngano. Amupinza mukati imomo, asona sona ngoma yake iyoyo, yotoita sokuti inyuwani, kuita sezvayanga ingori, ndokubva ochitanga kuridza ngoma iya, gugugu achiridza, kindi kindi achiridza. Zvino paaiiridza, musikana uya Hauzizi anga arimo mungoma aidavirira. Yarohwa ngoma, musikana ndokutanga kuimba achitochema. Ndakanganwa mucheka wangu, aya namangaringari. Imi munee muchingobvumira muchiti awa namangaringari. Ndakanganwa mucheka wangu. Awana mangaringari. Chidanidzirai voka kuti zvinakidze. Ndakanganwa mucheka wangu. Awana mangaringari. Ndakanganwa mucheka wangu. Awana mangaringari. Achiimba kudaro saizvozvi, Chirombe ndokubva otanga kusekerera achifara, achifara akati a uyu musikana waakutoimba uyu, haa nhasi ini ngoma yangu zvatondiitira, ndakutoenda nayo muri kumwiwa hwahwa, ndigondoiridza vanhu vagofara, ndigopiwa doro ramahara. Ndokubva atakura ngoma yake, ndokubva aenda panga pane hwahwa mudunhu iroro. Zvikanzi ah, titambire kanhai vaChirombe. Zvikanzi e tambirai. Zvikanzi garai napapapa, hwahwa ndihwo huhu, asi hunenge huchida pondo 2, pondo 3, pondo 5. Zvikanzi a ini zvehwahwa handitengi, ndinokuridzirai ngoma, kana mafara nengoma yangu mondipa hwahwa. Zvikanzi a chinoshamisa pangoma yako chii chokuti tingakupa hwahwa kana ukairidza? Zvikanzi mirai kandiiridze, yangu ini inorira yoga, kana ndikairidza inodavira ngano ngano ngano. Zvikanzi ridza tibone. Ndokubva atanga kuiridza kindi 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 kindi, achirova chi ngoma yake iya. Vanhu vese vaterera, vamirira kuti vanzwe kuti ngoma yake inodavirawo zvechokwadi here. Ndokubva yatanga kudavira. Ndakanganwa mucheka wangu, awana mangaringari. Ndakanganwa mucheka wangu, awana mangaringari. Ndakanganwa mucheka wangu, awana mangaringari. Ah, vanhu vashamisika, vasumuka vava kutamba, vasumuka vava kutamba. Runosvetuka, runorigidza pasi kusvikira pasinira, rumwe ndirwo runoti njanjandara. Vachinakirwa, vachitamba, vachinakirwa. Zvikanzi uyai muone, uyai muone, ngoma yaChirombe inotaura yoga, ngoma yaChirombe inodavira, inorira zvinonakidza. Vakabva vachimupa doro, amwa amwa amwa, aguta hoyo aenda. Saka vaChirombe vedu pavakapedza kumwa, ndokubva vasumudziravo zvavo, vatakura ngoma yavo havo, vafamba. Ramangwana rachoni ndizvo zvimwe chete, vasvika pane imwe nzvimbo, varidza ngoma yavo, vapuwa doro, vanwa, vanakirwa. Zvino akazoti raa rimwe zuva, ndokubva pazobikwa doro pamusha pana Hauzizi, nokuti vabereki vaitsvaga musikana uyu, ndokuenda kana nokudzin'anga, vachindobvunza vachindobvunza, vakazonzi a bikai riri doro, mukabika doro muchavona zvichaitika, mwana wenyu achadini, mwana wenyu achavuya. Ngano ngano ngano. Saka vakabika doro, ndokubika doro vachipira kumidzimi yavo, vachichema, vachikumbira, vachitsvaga kuti dai mwanasikana wavo adini, adzoka. Saka vanhu vakavungana musi wekumwiwa kwedoro, ndokubva iyevo Chirombe asvika nengoma yake, ngano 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 ngano, titambirei aChirombe. Zvikanzi a tambirai. Zvikanzi a aChirombe, doro ndiro rino iri, asi takahwa kuti mune ngoma inotaura yoga, mune ngoma inorira, inoimba. Zvikanzi ndizvozvo chaizvo, ikatorira ipapa munondipa doro ndigomwa. Zvikanzi yekani, ridza ngoma. Ndokubva woridza, yatanga ndakanganwa mucheka wangu, awana mangaringari. Ndakanganwa mucheka wangu, awana mangaringari. Ipapo vamwe vasikana vaya vakanga vandochera mbeva naHauzizi, ndokubva vatanga kukwenyana, vakati imi muri kunzwa zviri kuimbwa here apa? Ngoma iyi iri kuimba kuti mucheka mucheka, uye kukanganwa mucheka, akakanganwa ndiHauzizi. Vamwe vakati chero izwi nderake. Ndokubva vandodana mai vaHauzizi nababa vaHauzizi, zvikanzi mwana wenyu ari mungoma umu. Zvikanzi heya. Zvikanzi e. Zvikanzi Zvikanzi a hazvinetse, hazvinetse, ngatitaure nani naiye Chirombe. Chirombe, shewe, vhura ngoma yako tivone. Chirombe akati, a ini ngoma yangu? Zvikanzi, vhura ngoma yako. A vaChirombe vakanetseka zvino, vangoti tuzu, vangoti tuzu, munei mungoma? Ha ha ha, vabatirwa mapfumo, vabatirwa matemo, ndokuzopupura. Zvikanzi, a zvakaitika ndo zvakati zvikati, ndakatora mwana wenyu ndikamutsveta mungoma imomomo, saka ndiye anga akutondichengeta mazuva ano, ndichipuhwa doro ramahara, ndichipuhwa upfu, ndichipuhwa mari, ndichipuhwa pfuma, zvese izvozvo nekuda kwemwana wenyu. Ndokubva vabereki vaya vazovhura ngoma iya, ndokumuwana mwana uya anga asisina simba, ndokumupa zvokurya, ndokuchizomupfekedza, nokuzodini. Asi iye Chirombe akazorobwa zvisingabviri, ndokubva arakashwa, kuzvambaradzwa zvokuti kunyangwe nhasi kwaari izvozvi ari kungorwadziwa. Vamwe vanototi maronda ake haasati apora. Ngano, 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 ngano. Chidzidzo chokuti tisashungurudza vanasikana, chidzidzo chokuti tisashungurudza vanhukadzi, kana chero naiyewo munhuwo zvake upi noupi, tisashungurudzana, kungava kurovana, kutukana kana kunyimana kodzero dzedu dzakasiyana-siyana. Ngano, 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 ngano. Ndipo pakafira sarungano.